Ndinokwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Tiri kusangana muchirongwa chezuva ranhasi chevari kuteedzera our former president baba vaBhona. Tongoti nhasi muzuva ranhasi tina vaMugabe Light ndio vatinawo muchirongwa. Regedzai tikupei muzvinzwirewo zvizere munzwewo kuti vari kugona here kana kuti zviri kuenda nepasi riripo. Rangu zita ndinonzi Edwin Shamba. Tinokurudzirai kuramba musubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Yes, my name is Ishmael Maringereke, or even Matanile. That's my name. I'm going to introduce the way how Mugabe was doing during his survival. He used to do this. However, we are here to thank you for your coming to join us to reopen our parliament today. Members of the diplomatic corps, members of parliament, president of the senate, Mayedina Mazungu, Chief Justice Chigawa Siku, you are also welcome to join us. Former Governor Kembo Moyana is no longer governor, he's now farming in Bangladesh. Still, we are still need him at work because he has done wonders during his service. Judiciary Committee, we also to welcome you to join us to reopen our parliament today. Present desk in the Reserve Bank of Zimbabwe, Dr. Gideon Gono, you are doing excellence. Go ahead. Parents Air Force National Army, you are doing tremendous to save the nation. However, we are here to pronounce our poor economic growth which were spoiled by these British during liberation struggle. To restore back industry from tertiary, primary, secondary industry, include various places throughout the whole country of Zimbabwe. But however, we have to know that Zimbabwe will no longer be a colony again anymore. Enough is enough. I told Blair last night that keep England, I also to keep my country. I have not even an inch of land which I have taken from you, but we are a robber at my people for years and years and years and years. Dinopika na maiwa mbona nyika ine yakarwirwa. Zimbabwe will no longer be a colony again anymore. Notenda kuti nyika yedu inyika yakabudirira zvakanaka. Tinoda kuita mushamudira pamwe kwete mazvake ayo. Matidi toda kubatana tiite semhuri imwe chete. Tinoona kuti takaita mazvake zvakazodai hatina chinobuda. Tinechida kuita zvimwe chete munyika yedu kuti nyika ibudirire. Toita way forward tiri pamwe chete. Tikada kutarisa nyika yedu ine maresource akawandisa. Nodaro takaishandira pamwe tichiita chibatiranwa tinove neway forward yakabudirira munyika. Tatenda. Maane makore akawanda sei maona kuti zvekuteedzera vaMugabe munozvikwanisa? Ndani makore anokwana anosvika kana panguva yavakatanga kutaura ndakavatarisa paTV. Dzimwe midhimo weboyo
nichikamuti mbomira ndimbotanga ndatarisa ndarodaro ndanongwa inogona kusvika 5 years ndichivatarisa nguva yavo yekurarama ye ndichinatsovabatisisa ndichiona maitira waiti kana wachitaura weibata magirazi avo kudai pamwe pavanenge vasiri kuda kutaura wombotizi ndinoyoka rimwe gore randakamboenda kuheroes wakati tauri apo wange wati kure wati bveze wati kure vanombo nyarara wakadai saizvo ndakazvitarisa ndichizvikota zvitarisa ndakati ndakazviteedzera izvi ndogona kuzvigona nokudaro ndikunzwa vanhu vakawanda kuti ndara iyoyo unenge wakaita futi kakufanana ndakati aiwa ndakakota matauriro avo no the way how they maitiro waita wachibata magirazi wachididi munhu aiita basa rake achitaura saka ndakazvigona izvozvo. Okay, taona muri kugona kuteedzera vamugabe. Kuivo varipo zvinozvi hamunombozamawo kuda kuvateedzerawo? President wedu anotaura zvakanaka asi handisati nenyatsoabata zvakanaka. Paripo pamwe chete pavakambotaura vachiti ngatiwake nyika, tinoda kuwaka nyika yedu kwete kukoromora, asi kuti neurope handisati ndanyatsoabata zvakanaka nokuti zvimwe zvacho wati kurumitsei kutaura. Pandakabata vamugabe ndakavabata pavenge wachembe wati kure wabva zero, asi pavenge wari wachiri mudiki mazuva akabva Mozambique handiri kunyepa ipapo handivakwanisi because speed was too much. Apa ndakazovakwanisa vakura because venguva kuti vakataura vambomira panoiswa makoma saka ndakazokwanisa kuvabata. But wamunangagwa ndinogona hangu kuti ndakavakota ndakazvipa nguva yekuti vakoti ndikona kuvateedzera. Ndikuyoka paripo pavakataura vachiti mazuva mavhutsi here ndakukangana wakati wamunangagwa apa wakati tinoda kubudirira munyika yedu, hatidi zvinhu zvokuti kana takawaka munokoromora. Asi ndinoromba ipo vasandinasovabata asi ndichazvipa nguva yekuti ndigone kuvateedzera. Asi kubva matanga kuona kuti pakuteedzera vamugabe muri pakwanisa, mune here zuva ramunoti iri makambovateedzera muri pane vanhu vakutambirawo sei ipapo? Ipapa hapana pana ndateedzera vamugabe pane vanhu pane chaunga, asi kuti vanhu vanongonditi tore tumafiti yatora kuda vanenge vachida kungoentertainwa nazvo. But nhasi uno ndazoona kuti no vakomana vemedia ava vanogona kunge vakangondibatsira zvakanaka, asi ndinonzwa kurudziro yevanhu vakawanda vachiti izvo ndara unogona kuteedzera vamugabe udingobuda pasocial media saizvozvo. Pamwe zvimwe zvacho ndeimboita zvongoshora-shora achiti zvinobasa rei izvozvi regai ndimbosiya. Ndakazoencourageona medhema wangu muswera imboendai pasocial media mumboona kuti zvinofamba sei. Tikaona munhu uchiteedzera munhu zvirova kuti pane kakuyemura kauinako munhu iyeye. Ndezvipi zvamungatitaura zvamungatondera zvamunoyeuka vamugabe nazvo? Yes, vamugabe chanyanya kuvateedzera ndiwe neshungu dzokuvateedzera. Nezero randasvika takaoneswa ndondo nevarungu. That's number 1. You remember pandambotaura pai ndichiti keep your England. He said keep your England, I also keep my country. Bye bye. Ipapo ndinopada kupfuura pamwe pese pamukandibvunza nopandikataura bhozi handigone kuone nguva yekutaura nhoroondo yandakaitwa navarungu. Ndiri zera iri mupanda anotitorao.
handina nguva yacho, asi ndakaoneswa nhamo yakakurisisa kusvika tiri munyika yedu yakasununguka saizvozvi. Ndakatochwa, ndakatambudza, ndikanyanyisipa ndakatofa. Makarwa hondo here? Hondo ndakarwa. Paripo pamwe patakarwa mugomo rinonzi rechitenje kuuzumba. Varungu vakauya isati aiziva kuti panomutengesa aenda. Munenge muchiziva nzvimbo yeMachist Mutoko Center. Ndo pakabva mahelicopters 76 ndisandanyakura. Saka iripo pfuti yavaishandisa inonzi NATO, munenge makainzwa. Yakarova mashizha titakatarisa akaita brown. Patimete tinayo, that was 10 o'clock. Tino vanhu vakatigira zvekudya. Takapedza kudya zvakanaka about 1 o'clock. NATO yakaridzwa, but hatina kuona vanhu voiridza. Pakazoseta chimwe chipfuti chinonzi chibhazuka chehamuni kana vamwe makachiona. Ichocho chakanobva chaparadza varungu vaya vati Z. And then from 1 o'clock kusvika 10 o'clock usiku takazoiswa, handimeza kuti nguva yehondo tikuona makipi. Takazoiswa kipi yana uyo akazoshaika uyo Zimondi prison. Kunonzi pachidodo ndokumusha wake tiri kumwe chete naye. Toka takazonzi chigarai pana mahelicopters atina kuzoyaona patimete tiri hapana munhu akafa. That was 76. So that type of torturing yatakaitwa iyoyo nokumwe kuruhwa kwatakamboitwa handingakwanisi kutaura. Ndo saka ndakati inini hangu murungu handikwanisi kuwirirana nezvakanaka. Yeah, Mwari anotiregererai, but mudhara spirit yenga ainayo kuti murungu nomo. Inini hangu ndinowirirana naye. Kuti ndiri womunhu akatochwa ndakatambudza. Until this hour today, ndinogara ndangozvifunga kuti ndingadai ndakafa, dai pasina Mwari ndadai ndakafa. Nokuda kuvanhu vaya. Asi Mwari akazotibatsira kuti takauya munyika yakasununguka. Vamugabe wakaita play role yavo. Vasvikopa kwavatarisa vateedzera saizvozvi. Zvino tina Wamunangagwa. Handiri kufara zvikuru. Muchitaura panhoroondo yekubudirira kwaVamugabe, tingati here pautongi hwavo pane pamunovasoropodzwa kuti pakati paya ndo pandisina kufarira? Hapana. Hapana. During his survival, Wamugabe, uye mukaona munhu akukota munhu kuya kuti anomuda. Ivo Wamunangagwa yavo ndinowana, but ndinoshaya kuti ndingatangise nokuti Wamunangagwa chavanoita vari nespeed kutaura pakutaura kukurumidza. Saka kuti ndikurumidza kuvabata zviri nditinetsei. Asi ndoda kuvakota. Saka Wamugabe hapana pandakambova kuti wadai. Unzi ndakamuda dzama rafu. Saka tichitarisa isusu ma-African leaders. Yes. Tichitarisa iyo Zimbabwe yacho kubva kuchinana Bishop Abe Muzorewa kusvikira nguva yana Smith kusvika nguva vakasiyana vakatonga nyika ino. Tichitarisa nemamwe ma-African countries, mukati top 3 yema-leaders enyu ndeipi muchivaisa muchivareta maonero amunoda imimi? Chiti number 1, number 2, number 3. Yeah, I think my president Mugabe was number 1. Yes. Yes, I think Wamugabe is one of the icons of Africa. Yes. One was too brilliant in mind. Munhu akanzi akanaka semi ndakakudai maningi ndakakuona zvinhu zvanokutaura kuti wanashamba munhu ari right. Kuna pano zvimwe zvinhu zvanindaona zvine udzamu zvine mawetsi. Wamugabe kubva wachabva Mozambique, wana president wedu wapo Wamunangagwa, nguva yeWamunangagwa nguva achiriwana kwavari. The first day ndavaona wachipinda munhu mugwanzura. Munhu akadai Mwari ngakamuiga sei chitambudzwa nevarungu. Sharp in mind, brilliant.
ndozoona paTV ndakatora nguva yakati rebesa ndavatidzira pakati matauriro rudzi rwakadai so mari akatipa vanhu 5 munyika zvinhu zvaraiti and then pandakazotanga kuvakota nditi pesi pavataura ndisiya basa randikuita ndotarisa paTV penya ndikomborera maningi nopamwe pandinoda maningi antiuna pavakati keep your England I also keep my country ipapapo ndinoti ndakapafunga nyamwe ndiri ndega ndinonzwa kubatikana kuti wakapafunga sei ndinozwa varungu makada kutarisa nyika ino wakaidzokura kusvika nayo anoga mbizvo why ino maresource a quite number of resources in Zimbabwe saka izvozvo ndo zvavanochiwa manje haudi kuti mwana weZimbabwe apunduke mwana weZimbabwe agare imba yakanaka so hawadi varungu until now wada kuya kungoda kuti bunjukidzwa nemaAmericans kuda kuita zvipi izvozvo ndo zvakadirwa Mugabe kuti keep your England. I think keep your England is not enough. Ini kuno mamwe mafungiro ndeiti aisataura Britain chete my enemies edu vamwe vari kutipa zvimasanctions keep your country and then we have to keep our country yes Zimbabwe warikidza kuyana nzira dzakawanda but muZimbabwe ndikuona kuti vanenge vari kukundikana. Mama tichitarisa mateedzerwo ari kuitwa mushakabvu vaMugabe nemurume wenyu ndizvipo zvamunoda kutaura? ndongofarira hangu kutaura kwavanenge vachiita semunhu mumwe ndo ndakanga ndiri masina ndichiri mwana mudiki zvangu ndichizoongorora nekusungwa kwandakamboitwa ndichiri mwana mudiki saka ndakazvifarira stereki zvavanotaura nemaitiro akaita muhondo nekuti ini ndatokura ndichiziva wangu kuti zvinhu zvakadai. VaMugabe ndezvipi zvamuchiri kuvatonderawo nazvo? Ndingati zvandinovatondera nazvo ndezvekuti pane mazuva takambotambudzika zvokuti ndokubva wati vanhu vese wakura vese machembere ese ngaaende kumaelections nekuti angaaite malebold. Saka ipapo ndinopota ndichivarangarira zvokuti nekuti taitambudzika zvokuti tisina kana chekupfeka chaicho kana sipo chaiyo. Mazvinzwira muri eZimbabwe ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Vari kugona here vaMugabe Light? Vari kugona here vaJunior Mugabe? Vari kugona here kuteedzera? Zita rangu ndinonzi Edwin Shamba. Tinokurudzirai kuramba musubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga.